vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Saka ininiwo ndine family secret iyo yandiinayo, but family secret iyi inongozivikanwa neni chete naamai uye zvekare nehanzvadzi yangu uyo ari kuSouth Africa uko. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: inini naamai nehanzvadzi yangu takabva tazoenda kun'anga mushure mekunge bamukuru varwara. Vainge vanyanyisa kurwara panguva yacho iyoyo, saka vakabva vazotidaidza kumba kwavo ndokubva vazotiudza kuti chii chainge chakauraya baba vedu uye zvekare chii chainge chakauraya vana tete vedu, because ivo bamukuru nababa vainge vakangozvarwa vangori vaviri in a family of only girls. Saka vakabva vazotanga kushandira umwe murume uyu vakati vachimushandira ndopa vakabva vazovhura sefu vakabva vazomubira mari. Murume uya ivo banguru vakabva vati akabva azozviziva kuti vainge vamubira mari. Zvino murume uya hanzi akabva azoti kwavari ainge achida kuti vange vachidzorera mari yake iyo yavainge vakamubira, but ivo vakabva vati vainge vasina kana kumbogara vakamubira mari. Zvadaro vakabva vazoregedza kumushandira murume uya vachiti, ko tingagoramba tichikushandira sei kushopu kwako iwe uchiti takubira mari? So vakabva vazotora mari iya ndokubva vazotangawo shopu. Nanhasi uno tichiri kutorana mabusinesses iwawo acho avakaita majoint venture. As a family tichiri united, but pane zvisingazivikanwi nevana vabanguru zvatakaita isusu naamai nehanzvadzi yangu. So mukoma banguru vakati vorwara ndopa vakabva vazotidana kumba kwavo ndokubva ndazoenda kuya naamai. So takati taenda kuya banguru vakabva vazoti vainge vachida kuti mhuri yose inge ichinzwa the family secret. Saka takabva tazomirira vamwe kuti vange vachiuya. Mushure mekunge vanhu vose vavapo, banguru ndopa vakabva vazotaura nyaya yavo. Vakabva vati ivo vainge vakabira murungu wavainge vachishandira zvekare nababa vangu, but murungu uya wavainge vachishandira hanzi akabva azoenda kun'anga. Mushure mekunge aenda kun'anga ndopa akabva azokesa the whole family. Saka mhuri yedu isusu itori neacase. Kana amai takazoti zvino todiscasa nezvanyaya iyoyo, because amai guru vainge vachiti taifanira kuti tinge tichienda kuchechi tobva tazonoreurura kuitira kuti tinge tichizosunungurwa once and for all, because banguru vainge vachiti zviri nani kuti ndichiri mupenyu kudai munge muchienda neni kun'anga tinge tichinobvunzira, tinge tichinzwa kuti zvino mhosva iyi ingaripiwa sei ndisati ndafa. But amai guru vakabva varamba zvekun'anga, ivo vagara vakatozvivenga zvekuenda mudzin'anga. So naamai in secret on that same night ndopa takabva tazoenda pamba pevamwe gogo. Saka gogo ava vanotongogarawo kuma-areas kwatinogarawo. Saka takaenda kuya ivo vakatoshamisika tichitosvikawo pamba pavo ndokubva tazovaudza nyaya yedu. Gogo vaya vakabva vati hazvinetsi, vainge vachazotiitira mhiko. Saka mhiko dzavakazotiitira ndedzekuti banguru mukunofa kwavo vaifanira kuti vange vachizoteverwa nemweya wacho iwoyo with that case. But nyaya yakazoitika mukoma ndeyekuti banguru vakati vachinofa like this year, the following year ndokubva kwafa zvekare umwe mwana wavo banguru. And right now it has been 5 years since this happened, but pano umwe mwana wabanguru ari kurwara too bad mukoma, ari kurwara too bad. Apa ivo banguru vakafa muna October, umwe mwana wavo the following year akafa zvekare muna October. So amai vari kuti hanzvadzi yangu uyo ari kuSouth Africa zvaizvezvi ari kufanira kuti anga achidzoka kumba nekukasika before October, then tobva tazoenda kun'anga. Tikadzokera kun'anga kuya tobva tazonosimbisiwa zvekare, nekuti n'anga iyaya iyo yakatosendera amai vangu message ikabva yati handiti mumhuri gore rose mangopedza gore rose muchingorwara here, ende zveshuwa mukoma tose tiri kungorwara non-stop. Unoti uyo arwara nhasi mangwana achipora umwe anenge achitanga zvekare kurwara. Saka hanzi zvinotoreva kutoti gore rino tiri kufanira kutoti tinge tichifushira umwe. Saka n'anga iya yakabva yati imimi chimhanyai munge michiuya kuno before October ndige ndichikugadzirisirai zvinhu zvenyu. Saka mukoma ndichiuyawo pano ndikutodawo kutoti vedare renyu
vange vachindibatsirawo nemaadvices kuti toita sei, tongoramba tichiita here izvi zvatagara tichingoita zvekuenda kun'anga in secret, the rest of the family isingazvizivi. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi tinoenda kun'anga in secret pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndinoda kureurura kuuraya kwandakaita mukadzi uyo ainge atorwa nemurume wangu. Mukoma, inini I had suffered a lot because murume wangu paakandimitisa ainge achitoshanda zvake samahobho asina kana chaainge ambori nacho. Apa inini ndiri munhu uya wekuti ndinoshanda and I am always thinking of ways to make more money. Saka murume wangu akabva azoya kuSouth Africa, iye ndiye akatanga kuuya kuSouth Africa, ndokubva ndazomutevera. Zvino ndakati ndamutevera, iniwo ndainge ndichishanda nekusite, iwo achishanda nekusite. Iye ainge achingoita izvozvo zvehumahobho, but ndakabva ndazoti taifanira kuti tinge tichizotanga chispaza shop. So takabva tazotanga kuita mari zvekuti takasvika pakuita zvispaza 5 at that time mulocation imomo tichiita mari. So takabva tazotanga zvekare mamwe mabusiness kumusha. Zvino mari yakazoti yawanda, murume ndopa akabva azondichita, ndikabva ndafind out kuti ainge achindichita. So akabva azondikumbira ruregerero, but akabva ati ainge asingakwanise kusiyana nemukadzi uyo waainge ava kudanana naye. Ndikamuti ko indava? Akabva ati handikwanise nekuda kwekuti munhu uyu ava nepamuviri pangu, saka handidi kuti mwana wangu ange achizochengetwa nevamwe baba. So akabva azotaura nehama dzangu, nekudawo kwekuti hama dzangu dzainge dzoziva kuti murume wangu ane mari. Hama dzangu dzose dzakabva dzazobvuma, then ndikabva ndazoripiwa. So mushure mekunge ndaripiwa paya, then mukadzi uya akabva azounzwa, tikabva tatanga kugara tose. Mukoma ndainge ndakabva so mukadzi uya akabva azouya, ndokubva tatanga kugara tose, ende ndakabva ndangonyapira murume ndikaita sekunge ndainge ndatongogamuchira kuti ndainge ndaiswa pabarika. Saka ndakabva ndati there was no need yekuti tinge tichigara kure nakure. Ndikabva ndati tinongosheya tose imba ino tinenge tichingobikira pamwe chete. Apa ndainge ndichida kuti ndige ndichiwana mukana wekuti ndige ndichimugadzira. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotaura neimwe ng'anga iya yamukoma yakabva yaita kuti ndinge nichienda kunorara pamusoro peguva. Ndakazoti ndaenda kunoradzikwa pamusoro peguva paya, ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndige ndichidzoka mangwana. So pandakazodzoka ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga kapoto kangu kadiki kekangu kandainge ndichazoshandisa pandinenge ndichimubikira sadza kana kuti whatever that I will be cooking for him. Sezvo iye ainge aine nhumbu yacho yainge itori nehusimbe, ndaingoti mainini garai zvenyu tinoita isu. Ndakazoti ndatenga kapoto kangu kaya kekangu, ndini uyo ndakananga kumba kweng'anga iya, ndokubva tadzokera zvekare kumakuva. But this time around handina kuzonzi ndinge ndichirara pamusoro peguva. Ndakabva ndazonzi taifanira kuti tinge tichiisa poto iyaya pamusoro peguva. Takaisiya poto iyoyo for about an hour, then ndikabva ndazonzi ndinge ndichizonoitora. Ndakabva ndazonoitora poto iya, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunomubikira ndichishandisa kapoto kaya. Saka ndainge ndava kuti paya kana ndobika chikafu chatainge tichazodya usiku, then chake ndaichibika separately, then ndobva ndazomupa. Saka akazoti otanga kurwara, ndokubva ndazopfurira murume kuti ange achimbodzosera mukadzi wake uyu wechinumber 2 kuhama dzake. Vakazoti vadzorerwa kuya, ndokubva vazofa. Zvino mukoma I thought kuti I had solved everything, but ndava kuona chipoko chavo amainini ava. Ndinotochiona chipoko chavo ivo amainini, ende ndinotochiona sometimes kunyange ari masikati, asi vanenge vari busy vachitoyamwisa zvavo mwana wavo. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndinongogara ndine mhodzi dzembanje because pane imwe ng'anga iyo mushure mekunge ndaenda kumba kwayo, ng'anga iyoyo ikabva yazondiudza kuti unofanira kugara uine mbanje at all the times, mhodzi dzembanje. Saka hanzi pese pandinenge ndiri ndinenge ndiinadzo, ende dzinotoita sekunge dzinondibatsira because kunyange ndikavaona amainini ava, hanzi vanenge vachida
kurwa neni but vanenge vachishaya simba. Yo, strange things do happen in this world. Zaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka pandakauyawo kuno kuSouth Africa handina kana more than 3 years kubva zvandakapindawo muno mujoni. Saka ndakabva ndazotanga kuzorawo mafuta awa ekutsvukisa. Saka I am now very light skinned zvekuti varume vazhinji vanotongonakirwa neni. So since varume vazhinji vachitongonakirwa neni, ini hangu handidi kukunyeperai, murume wangu handichatombomoni sekunge atombori kana chinhu kwandiri. Saka zvakaitika last week ndezvekudai, murume wangu ndakabva ndazomutiza. Ndakatomutiza apo patainge tiri mupepu. So takati tiri mupepu muyamya, iye ainge achitonditsvakira hake zvimasandals apa zvainge zvakatochipa. Ndikatoti baba ava vanotondijairira. Apa patori neumwe ainge atoti ainge achida kutonditengera bhutsu dzinodhura. Saka ndakabva ndazongoti shamari tsvaka bhutsu dzako because inini ndakatoboekana kudhara. Saka ndakabva ndazoenda kune rimwe section ndichingotarisa hembe dzevana. Saka ndakati ndiri kuya ndichitarisa matracksuits evana, vamwe baba ndopa vakabva vazongondi approacha, vakabva vatongondipa foni vakati isa manumbers ako mufoni omo. Ndakabva ndadongorera ndikatoona murume wangu ainge ari busy achinditsvakira zvimapushi zvake zvekuchipa izvozvo, ndokubva ndatoisa nhamba dzangu. Saka takabva tazotanga kutaura manje nemurume uya akabva azondeti ainge anditengera pai. Ndikati pai yacho iripiko, ndichaitora sei? Akabva ati haukwanisi here kuti unge uchitiza murume wako? Ndikati let me see. Apa ndainge ndava kutonzwa kutomuda murume uya. Akabva anditi ainge achazondimirira pane imwe King Pie mumall imomo, then tobva tazoona kuti tingazvifambisa. Akabva azoti ndichange ndakakumirira paKing Pie. So ndakati ndadongorera murume, ndikabva ndaona kuti ainge atori busy zvake achitotsvaka zvimasandals zvake zvekuchipa. Ndokubva ndatomutiza. Ndakatiza murume wangu mutown, ndikabva ndatoenda nechikomba. Hatina hedu kuzonosika bonde, but takabva tazotoenda kupaki. Mukoma muswere wese wezuva takatogara zvedu tiri kupaki. Apa murume ndakabva ndamutextera message ndikabva ndati ndangobuda panze ndichida kungorohwa nemhepo. Ndokubva ndatobatwa nemapurisa. Izvezvizvi titori muvheni takatowanda. Saka murume ndakabva ndatomudza kuti mapurisa awa ivo vari kuti uri kufanira kuti unge uchivaitira e-wallet. Akabva azoenda kuShoprite akabva azotaura nemasecurity, ndokubva vazotumidzira mari, but vakatotumidzira mari iyoyo pane dzimwe nhamba imwe friend yechikomba changu but muSouth African. Saka ndiye ainge achitofonerana nemurume wangu achitoita sekunge ainge ari mupurisa. Apa murume wangu ndakazoti zvino pandakazomudza kuti ndainge ndasiyiwa nemapurisa, akabva auya achinditora akati mukadzi wangu mhepo dzanga dzasimuka. Mupurisa iyeye rafu yaainayo South Africa yava kurwadza mukadzi wangu. Dai tawana mari tadzokera zvedu kuZimbabwe, zviri nani kunotambura uri munyika yako. Kangomutarisa zvangu ndikatongoseka ndikati Baranzi uyu haana kana zvaanomboziva. Mukomana ini South Africa yatondipandutsa ini, ndo zvandakaitawo izvi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi South Africa yatondipandutsa ini South Africa. Zaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka ininiwo mutupo wangu handitouzivi because amai vangu vanotoramba kuti vange vachindiudzawo mutupo wangu uye zvekare nekudzinzawo kwandinobva. Amai vanongoti vakangomitiswawo nababa vangu uye havachatomborangariri kunyange zita ravo baba vangu. Saka I am really confused. Zvino mukoma ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa, then sekuru vakabva vazondikurudzira kuti ndinge ndichizovaka. Saka I thought kuti it was a good idea. Panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndichishanda kubrewery, then ndainge ndichiwana mari because taipota tichiita zvedu madhiri. Saka ndakabva ndati sezvo ndiine mukana wekuti ndiri kubata mari yakawanda, I must build back home, but mukadzi wangu akatombora. Saka ndakabva ndati sezvo ndiine mukana wekubata mari yakawanda kudai ndinofanira kuti ndinge ndichivaka kumusha, but mukadzi wangu akatomboramba. Ndikatofungidzira kuti maybe iye
ari kungondipushira kuti ndinge ndichienda kunovakira kumusha kwavo, because ainge achiti tinokwanisa kutsvakirwa stand naamai vangu. Ndokubva ndaramba ndazotaurana nasekuru vakabva vazondichekera pangu pekuti ndinge ndichivaka. So mukoma mushure mekunge ndapedza kuvaka pakabva pazotanga kubuda mashoko ekuti hanzi sezvo ini ndiri mutorwa pakatoitika mistake yekuti vakandichekera pekuti ndinge ndichizovaka mumusha, saka vari kuti imba iyi iri kufanira kuti inge ichizoputswa. Saka ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinoita here, hausi utsinye here uhwo hwandiri kuda kuitirwa nemadzisekuru angu? I know kuti madzisekuru angu vatongopindwa nemweya weruchiva wekuda kunditorera imba yandakavaka. Zvaizvezvi mukoma, chibasa chandiri kushanda handisi kumbowana mari yakawanda. Apa nemukadzi tinongogara tichingotukana. Ndaikuudza, how many times did I tell you, uchiita nharo. Saka ndinokumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti nhai zviri fee here izvi zviri kuitwa nemadzisekuru angu? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatidzamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section yapakaipa.